Mumazuva mashoma adarika emhuri yeZimbabwe pakaitika tsaona yakakashikamadza zvakanyanya, iyo tsaona yekuzouraya vana mukombi. Takarwadziwa zvisingaite, ende zvinhu izvozvo nanhasi vanhu vachingori pakurwadziwa because hatina kuti tingatarisira kuti zvinhu zvakadaro zvingange zvichiitika. Unongoziva pain yachoyo inorwadza zvekuti ukazvifunga mushe mushe unoona kusvika pakutoti nini hangu ka handichakwanisi kana kuti ndingachapa munhu kuti arambe achinditakurira mwana wangu achienda naye kuchikoro like zvanga zviri kuitika ipapapa. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti vakomana ava driver wacho pakombi iyoyo ane 22 years naconductor wake ane 18 years. Dambudziko rakaitika kana kuti rakakonzeresa moto uyu kuti unge uchibvira ndechekuti vakomana vakatenga 9 liters dzepetrol vakaisa mujerrycan kumashure kwesiti radriver, uko kunova iko zvekare kune injini yemakombi. Kune vanhu vazhinji vanowanza kukwira makombi ndopaya panonzi pakadoma, ukanogara pakadoma ndo panenge pane injini most of the times pane makombis ese handiti. Saka panenge pagara pane hiti nakudhara. Jerrycan uchinje kuti chine chitonhorera it's okay, but petrol yagara ine flame inenge ichibuda ipapapa. Ukatarisa flame nehiti inenge iri pamakombi aya, pane something chinogona kubuda. Flame ikangowana hiti yakawandisa chete inobva yabvira. Saka ndo zvinhu zvakakonzeresa kuti zvinhu izvi zvinge zvichiitika kuGweru Center pabusiness pachirandu business center kuGweruku. Saka petrol ndo yakakonzera kuti vana vange vachiita sei vachizosangana nemoto imomo. Saka panapa mhuri yeZimbabwe tiri kuona kuti nekuti chimwe chakuitika chekuti vanhu havachaziva manje kuti vatarise kuti saka wake mwana munhu ndeupi ipapapo. Unongova kutomboti yeshi unongozviziva nyaya zvekuti pakanyatso vanhu vakatsva nemoto zvinotora hazvo time. Handizivi kuti zvichatora nguva yakareba sei, but normally zvinongosvika up to 3 months kuti vanhu vazokwanisa kuzowanana nevana vavo kuziva kuti okay uyu ndiye mwana wangu. But vanhu zvanenge chingoziva chekuti okay pane vana vabuda ava vese wangu hapo. Saka unotobva watongopindurika wega kuti wakwaita sei afa. That is the situation iripo. Saka vakomana vazobatwawo nemhosva pano ende vari kutongerwa capable homicide nenyaya iyo yezvinhu zvavakaita izvozvo kuti aiwa vakomana hamungamboite zvinhu zvakadaro izvozvo. Of course my investigations anenge achirohwa nyaya dzacho munenge mava kuzongorambarambawo ende kwatarisa 22 year old guy ndowafanira kuti vanenge vachine nharo na 18 year old conductor. Zvinhu zvokuti hazvisi zvinhu zvokuti zvinogamuchirika. But rekedza ndipinde ndingadaiso nyaya iyi mhuri yeZimbabwe tinyatsonzwisisana kuti tese handindoziva kuti kune vamwe kuti vanenge vasiri kuziva kuti vasiri kunyatsonzwa kuti ndiri kumboedza kuti kudii panapa. Ndiri kuti zvoni kombi driver naconductor wake vasungwa nenyaya yekunzi nekufa kwakaita vana 7. Saka the combi driver and conductor of the commuter omnibus at the center of a horrific fire that killed 7 children in Gweru have been arrested and charged with capable homicide. The Zimbabwe Republic Police confirmed that 22-year-old Malcolm Evis Cook, the driver of the combi, and 18-year-old conductor Trinity Mudenge have been arrested and charged with capable homicide following investigations into the devastating June 8 inferno at Chirandu Business Center in Senga, Gweru. Police spokesperson Commissioner Ponyati said investigators established that the omnibus had picked up pupils from various schools before the conductor boarded, carrying a jerrycan containing about 9 liters of petrol. The container was allegedly placed behind the driver's seat. According to the police findings, flames were later seen erupting from the area where the petrol had been stored while the vehicle was traveling along its route. Within moments, the combi was engulfed in a catastrophic fire near Chirandu Business Center, about 100 meters from Matongo Primary School. Several children lost their lives in the blaze, a tragedy that sent shockwaves across Zimbabwe and triggered widespread grief and outrage. The arrestees are the first criminal charges to emerge from the disaster and signal that authorities believe negligence may have played a role in the deaths of the children. The police have not yet released the identities of the victims, with Commissioner Nyati saying DNA examinations are still being conducted to positively identify the children who perished in the fire. As investigators continue, the Zimbabwe Republic Police had issued a renewed warning to transport operators
urging strict adherence to safety regulations and cautioning against the transportation of hazardous substances in passenger vehicle. The Gweru tragedy has intensified scrutiny of safety practices in the public sector, particularly the handling of flammable substances in vehicles carrying passengers, it said. Pakaipa madzadiwa. So ndo nyaya yacho yaitika vakomana ndo zvavo vakakonzesa inozi ndakarwadziwa ndichinzwa vanhu vacho vakange vakuzotaura nyaya yacho vachipupura vachitaura kuti aiwa chatoitika nje kuti vazotraya kurowa kana kuti kutema kombi madhori kumashure zvanga zvatozoita vanonokerwa because moto wacho vanzi wanga uchimhanya zvanga zvakanyanyisa. Saka ndo zvakakonzera kuti vanhu vange vasvike patiri nhasi vanhu vachirasikirwa nemwana. Pakaipa I will be back tichizoonesana kuti chii chimwe chinenge chazoitika kana kuti kana vachinge vazotongwa vachatongwa kusvika pakaita sei.